an organization, and we respect that our members come from a number of different political parties and different areas. Therefore, we are not campaigning for any political party, but we have opened up dialogue to say every political aspirant or every political party candidate has got a right to come and share what they have to offer with the members of Sichia and the community through the program that we are running in collaboration with SAIP. Nyaya toda kubvunza kwamuri ndeyekuti tanzwa muchiti kwai tine vanhu vatakaisa pavanhu vakaremara, tina kunzwa kuti wamakaisa wacho akamirira nezvei kana kuti kudii. Saka ipapo mungagona kunditsanangurira ndakupanyatso kupauisa panyaya yevanhu vakaremara ipapapo. Kuti mawedzera kuti muchiti kumakanzera wacho amataura kuti anodini anomirira position ipi ward 8 anonzi Chauke anofamba neuche ari kuward 8 then kune vamwe vasingaona vanonzi Mr Mulambo anoparticipate singaiti Mr Mulambo vari kuhospital takati vaite futi kanzera vakawinawo mukavatsigirawo vari muDisabled Association mukavatsigirawo vanhu avo vakapinda isusu tine mandate yekuti even ipanonzi deputy wo zvakare deputy mayor ngavapinzwe nokuti ndokuti zvidiwo zvenyu zvidii zvizadzikiswe ndatenda.